Kusaidi kwangu mukomana kungogara zvanguwo mujoni kwava kungogarira nhamo yatakaona musi wa3 June handifi ndakaikanganwa kana iri iyo yavanoti trauma. Yakange iri hondo mukoma, handifi ndakazvikanganwa kusvika ndichizopinda muguva. Ndaisinzwa vamwe vanhu kuZimbabwe vachiti South Africa handifi ndakaendako, ungati vainge vachizviziva. Mukomananshi, nyika ino ine vanhu vane hutsi neshemu, koitera umwe munhu mutema akaita sewe akangofanana newe hutsinye hwakadaro. Dai kwanga kuri kunzi isuwo taita hutsinye hwakadaro, munofungidzira kuti matraki avo taizomatendedzawo here kuti ange achizodarikawo nemunyika medu achienda kuna DRC? Muri sei zvenyu mukoma? Please post my story makavigawo chitupa changu. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu yatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma muri sei? Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndinoshandawo muVenda, ndigere kumavillages. Kutogara kwandanga ndiri kuita kumavillage, kumaruzevha chaiko, kumachonyonyo, yakange itori nhau yekuti ndainge ndisingatodi kugara kudhuze nekumalocation because Venda yaimbopisa zvokudaro makore atakatanga kuuyawo muno muSouth Africa. Ndakauya muno makange muri mugore ra2008 ngekutanga, ndikabva ndabatwa nemapurisa because ndakange ndichigara muSibasa umo mandainge ndichiita zvimapeace jobs. Asi ndakabva ndachizodzoka zvekare nekuti chokubata kumba pakange pasina. Ndadzoka ndo pandakabva ndachizosarudza kuti ndege ndichizogara kumaruzevha, uko kwandakasanganawo nemamwe mazimba vakange vachitema huni. Vakati ndo basa ravo ravainge vachiita, vaishandira umwe mukadzi muVenda uyo akange achiita zvokutengesa huni. Saka ndakatanga kumushandira mukadzi iyeye kusvika ndichizowanawo basa, ndikazotanga kugara pamba pandigere. Ndatova nemakore akawanda, more than 10 years ndigere pamba pandiri kugara apa. Vana vemuridzi wemba iko zvinozve vari kugara zvavo kuJoburg vakangoti kwandiri, iwe uchange uchitsvakira zvimapeace jobs zvako asi unenge uchingogara pamba pedu uchitichengetera musha, because ivo vana vacho vanoita sekunge vava kutongoda kungorarama upenyu hwemutauni. Imba yakavakwa nevabereki vavo havana basa nayo, kunyange riri zimansion rakakura. Saka kunoku hakuna mari kuVenda, kumaruzevha mari chaiyo ndezvekungokiya kungobatanidza uchishandawo kamwe chetewo pagore paunenge wakwanisa kuzoreza mari yakawanda oendawo kumba. Zvino wakange uri musi wa30 June. Takatomuka zvakanaka paya at around kuma9 vanhu pavakange vari busy vachitsvaira vachiita zvavakange vachiita. Ndipo apo patakatanga kunzwa kuti kwakange kuine vanhu vainge vachiimba. Vanhu vemuvillage matinogara handingati vakanyanya kuzotibata rafu, but vaipiwa pressure manje nemamwe maVenda ekune rimwe village, saka vakangofambawo vachingopatrola. Mukomananshi pakazoita chipitipiti mushure mekunge motikari dzemapurisa dzatongotanga kutongopinda muvillage. Ndakadongorera nepahwindo ndikaona vachipinda door to door. Ndakabva ndati pano hapamirwe. Lucky enough mukoma, ndakange ndatoendesa mudzimai kumusha. Ndainge ndiri ndega, but ndinonzwira tsitsi avo vakange vaine vana vacheche. Vamwe vakazosvika pakutozvibatisa because pane paungazotiza uine mwana mucheche zviri nani kuti unge uchingomira, kana uchisungwa ungosungwa zvako ova mumaoko emapurisa. Vanozokupawo kana zvokudya uye zvakare nezvinodziya zvokupfeka. Saka ini ndini umwe wevamwe avo vakazotiza. Kutiza kwatakaita mukoma, takatongotiza takananga mugomo. It was a big group of us. Takatiza tikapinda musango mukoma, takamhanyiswa nembwa dzimwe taitota dzekutotema nematombo because dzakange dziri kumashure kwedu dzichihukura. Saka tava kudzitema nematombo dzakazotiza dzikazodzokera kuvaridzi vadzo. Takabva takwidza rimwe gomo
vakainge vachitoseka pavaitiona tichitiza tichikwidza gomo. Kwavari zvimwe kuda zvinoita sekunge zviri fani, but kana uriwe urimo musituation yakadaro ndopaunoona kuti upenyu hwakaoma mukoma, upenyu hunorwadza. Hakuna munhu anombofa akasarudza kuzvarirwa munyika yaanozozvarirwa. Handioni kuti vanhu tinofanira kuti tinge tichibatana rafu yakadaro. Takarara mugomo apa vanhu vanoti nhamo haiende pane imwe nhamo, but ipapo mukoma takati Mwari matirasa, because tiri mugomo kudaro kwakatanga kutonhora, kwaitonhora zvakanyanyisa. Apa kwakange kuine mhepo, hakuna akange aine kumbeze, hakuna akange aine kana chokudya. Unotanga uchanzwa nzara. Ndakanzwira tsitsi vamwe vakange vaine urwere maBP, vamwe vema-ARV, munhu achichema upenyu hwake. Saka takarara mugomo, tikaswera mugomo, takazoti tatuma vamwe vapfana vakaenda muvillage, ndokubva vachizodzoka zuva rakatevera vachiti kutori bhomu, tatorara. Vapfana ivavo mukoma chavakangogona kungoita ndechekuti vakauya nechi5 kg nezibhodho ndokuuya nemechisi. Tikatanga kubika, takabika zisadza redu, takadya sadza nemuriwo cabbage wakange usina kana munyu. Ndichidya mukoma, pandakatanga kunhonga musova wesadza wekutanga, maoko angu ainge achiita kubvunda nekudedera nekuda kwenzara. Takazoti tati ndipo patakazotanga kudzika gomo. Pari zvino everything is okay. Vanhu avo vane imba iyo yandinochengeta vanogara vachingondicheka every day. Takaudzwawo nasabhuku wemunzvimbo matinogara kuti tisatya zvedu, nekuti havasi kuzotendedza kuti vanhu vange vachizoita zveupenzi zvekudzinga vanhu, because kuno kwatigere vanhu vazhinji mavhenda vari kuJoburg. Saka kuJoburg ikoko vanenge vachitosangana nemazulu avo anenge achivati muri maZimbabweni. Saka ivo vanotonzwawo pain yacho iyoyo, plus maZimbabweni mazhinji ari kuno kuti tiri kuchengeta misha yevanhu. Unogona kunge watogarapo pamusha pevanhu uchitoriritira mombe dzemavhenda kwemakore nemakore. Saka sabhuku wemuvillage akazotidaidza, tikaenda kumeeting, tikabva taudzwa kuti aiwa tinokwanisa zvedu kugara. Vakangoti abatwa nemapurisa abatwa, izvo hazvinei nesu, gadzirisai mapemiti enyu, but hakuna munhu ari kuzodzingwa pari zvino. But kunyange takavimbisiwa kuti tinokwanisa kugara zvedu tichishanda tichichengeta misha yevanhu, asi this is my final decision. Kana mukadzi ndakatomuti zvekudzoka kuna mai mwana chimbomirai. Ndiri kuda kuti kana ndikangoreiza kamari kandiri kuda, kana ndareiza mari iyoyo mukoma, ndiri kudzokera kumusha. South Africa bye bye. Handizombofi ndakatsika rukumbo rwangu rwakatsika zvekare munyika ino inonzi South Africa zvekare. Handina basa nazvo kuti kuZimbabwe ndichanotambura sei, ndichatengesa mabhanana ndiri munyika mangu. Zviri nani kuenda kumba ndinorima ndani kuti ndinge ndichirarama ndiri munyika inorwadza kudai mukoma. Kuita kusakidzirwa imbwa nezvivapfana zvidiki ndo zvaitoti mhanyisa mukoma. Zviri nani kuenda kumba todai munyika mako uine hama dzako ndani kuti unge uchizofa uri mumakomo emuvhenda kudai munhu wakarumwa nenyoka. Handiti kwaitoshota ndekwenyu. Mukoma yatakatambwa muSouth Africa zvakaoma. Once ndakureiza kamari kandiri kuda, eni hamusi kuzondiona zvekare ndiri muSouth Africa. Ngaisare South Africa, ndidzokere zvangu kunyika kwangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma azvo vedu pakaipa zvinorwadza ende zvinopisa tsitsi. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei? Ndakamboitwawo invite to this other church nema Nigerian
mukoma zvandakasangana nazvo ikoko zvainge zvakaoma. My story it started muna 2011 kusvika pari nhasi mukoma ndakatoremara gumbo mushure mekunge muNigerian iyeye aisa a case on my life. Saka ndakange ndichishanda muJoburg. I had been struggling to survive. Ndainge ndichingoita zvemapiece job. Nerimwe ramazuva ndakati ndiri parobot ndakatotorwa nomumwe muzulu uyo aiitawo zvekupota achienda chinonomaketa kumarobot, aita zvekupenda. Akanditi ndinogona kuwana chibasa, saka hande tose ndokubva taenda tose takamira parobot kudaro. muNigerian iyeye akabva amira. Mushure mekunge amira akanongedzera kwandiri ndokubva tamhanya takawanda, but akabva atovhara windo remotikari yake ndokuramba achingonongedzera kwandiri inini. Saka ndakabva ndachizopinda mumotikari. Ndapinda mumotikari ndainge ndakagara kuback seat, ainge aine Benz yake iyo yaakange achifamba nayo. Saka akabva andibvunza kuti ndaigona here kushandisa lawn mower. Ndikati kwete. Akandibvunza kuti ndaigona here kuti kushanda basa remugarden. Ndikati hongu iro basa ndinorigona, kana paine zvimwe zvamunenge muchida kuzondidzidzisa I am a fast learner. Saka akabva adriver motikari yake ndokubva achizoenda neni kuMidrand. Akange achigara munzvimbo yakange iine security, aigara kumaestate. Akange ari munhu ainge aine mari dzake. Akandiudza kuti iye akange ari a junior pastor kuchechi kwavo. Ndakafara chaizvo because ndainge ndiri munhu aifarira zvekunamata. Ndaingoti pose pandinenge ndinenge ndiine kaNew Testament Bible kangu ndichingoverenga. Ndo rainge riri basa rangu chete. Saka ipapo ndakatotenda Mwari ndikati aiwa Mwari apa mandigonera munzvimbo muno mandiri ndakange ndisingambofungidziri kuti ndikazowana mubasa apa. Ainge achiti kushanda kwako ndokukubhadhara, kana ukashanda uchindiratidza kuti you appreciate ndichakupawo mari yakawanda, but ukaita zveuzekezeke handizokupi mari yakawanda. Mukoma ndakatanga kushanda ndikatanga kupiwa mari yakawandisa. But as the time went on ndakatanga kuona kuti pakange paine zvimwe zvinhu zvaitika pamba ipapo zvakange zvisingatsananguriki. Every Friday kana kuti musi weSaturday makuseni ndaiti kana ndikamuka ndichitsvaira pavement, because ainge akandiudza kuti every day unomuka utsvaira pavement. Ndaingoti ndichingobva mukumuka ndobva tatonotora mutsvairo wangu ndoenda kufront ndava kuenda kunotora broom. Ndaiti ndiriko kufront ikoko ndaitoona motikari 2, 1 inenge yararapo pamba ipapo neimwe iyo yaizopinda. Mukomanashi mumotikari umu maibuda varume vanenge vakapfeka masutu eblack ndobva vatanga kutaura napastor vaya. Vaitaura kuda about 30 minutes or an hour vobva vabuda zvavo. Saka ndaitofungidzira kuti maybe akange achiita zvekuchengeta zvitunha. Saka nerimwe zuva ndakazoshamisika mushure mekunge anditi ndike ndichigeza imwe motikari yake yakange iri Isuzu double cab. Ndakashamisika mukoma ndikaona kuti kuback kwakange kutori nemunhu ainge akaradzikiwa pasiti. Chitunha mukoma chakange chakaita zvekupetewa chakaradzikwa pasiti. Ndakashamisika nazvo, hana yangu ikarova. Hana yangu yakati yarova kudaro iye akabva abuda mumba ainge akabata kapu akanditi inwa kofi. Pandakangonwa kofi iyoyo handina kuzombofa, ndakavhunduka zvekare pose pandainge ndichiona zvimwe zvinhu zvaityisa zvaiitika pamba ipapo. Saka akazotanga kundiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichinamata navo, achiti ina handidi kuti mushandi wangu ange achienda kuchechi inini ndichitungamirira imwe chechi. Saka akazondimanikidza. Mushure mekunge andimanikidza mukoma ndopandakazobvuma kuenda naye kuchechi. After that invitation mukoma ndakarota hope a couple of days tisati taenda kuchechi. Ndaitorota hope paine umwe murume anenge akamira muroad. Murume iyeye aita sekunge akange asingadi kuti ndinge ndichienda kuchechi. Ndakatofungidzira mupfungwa dzangu kuti wakange uri mweya usina kunaka, mweya wemadzinza, wakange usingadi kuti ndinge ndichizoropafadzwa nemuNigerian wandainge ndichishandira. Aingoti kwandiri uri munhu anoshanda iwe, I want you to work for me, and ndinozviziva kuti you are going to become rich kana ukatanga kunamata muchechi mangu. Mukoma ndakazoendeswa kuchechi
wakange uri musi weSunday. Taenda kuchechi kudaro, everything looked normal. Pachechi ipapo pakange paine vanhu vairatidza kuva vanhu vane zvinhu zvavo. Zvino dzakazoti dzava kuma 11:30 tirimo muchechi kudaro, vamufundisi ndo pavakazosimuka. Mushure mekunge vamufundisi vasimuka, vakaenda papulpit, vakazounzirwa basket rainge rakavharwa nevamwe vasikana vainge vakanaka kwazvo, but kupfeka kwavo kwavainge vakaita ndakaona sekunge zvakange zvisiri appropriate for vanhu vakange vari muchechi, but ndakangoti let me mind my own business. Zvadaro mukomanashi ndirimo muchechi imomo ndakashamisika. Vamufundisi vakatanga kunamata, vakati munhu wose ngaanamate. Saka tichinamata kudaro ndipo apo ndakazongofura maziso angu ndokubva ndatarisa kumberi kwavainge vari vamufundisi. Pandakatarisa kumberi ndakaona kuti vainge vakabata huku yechivanhu, vainge vakaisimudza yakatarisa kwatakange tiri takagara isu sevana vesangano. Vakabva vachizoti amen, vanhu vose ndokubva vagara pasi. Ndakatarisa vanhu vainge vari muchechi vainge vakagara padhuze neni ndichida kuona reaction yavo, but hapana aita sekunge ainge achitoshamisika nehuku iyo yainge yakabatwa napastor vaya. Ndakangoti zvemuchechi muno zvakaoma. Fast forward, vakazoita yekudzvinya huku iyoyo, vakangoita yekungodambura mutsipa wayo, haina kana kumborwisa, haina kuita sei kana kubhupa sezviya zvinoita huku. Vakati vaidimbura mutsipa wayo, vakatanga kufamba vachitenderera pulpit, ndokubva vatanga kumwaya ropa papulpit. Mushure mekunge vabvisa mucheka wakange uripo pamusoro pepulpit, ndokutanga kumwaya ropa pamusoro pepulpit, vanhu vachiimba vachiratidza kuti vainge vachicelebrate. Chiitiko ichocho chakandikatyamadza mukoma. Saka ndakabva ndangobuda muchechi. Ndabuda muchechi ndakazoona bosi vanditevera. I was terrified nekuda kwezvandainge ndaona. Ndakabva ndati ini chechi iyi handisi kuinzwisisa, chechi yenyu inoita sekunge ini satanism mukati. Bosi vangu vakangoseka vakati ngatidzokere muchechi. Ndikati ndava kugara zvangu pano nekuti ndatya nekuda kwezvinhu zvandaona. Takazoti chechi yapera ndokubva tachizodzokera kumba. Ndakazovabudira pachena ndikabva ndavaudza kuti zvavainge vachiita kuchechi kwavo it was really demonic. Ndipo pavakabva vachizoisa kesi pamusoro peupenyu hwangu. Kukuvara kwandakaita nerimwe zuva mukoma, ndakati ndiri busy ndakange ndapedza kucheka loan. Saka ndapedza kucheka loan kudaro ndakange ndichisheperera loan kuma edges kwayo. Apa ndainge ndakapfeka zvangu marafters, ndakangozvirova nespade by mistake. Ndazvirova nefoshoro kudaro by mistake. Handina pain yandakanzwa, asi ndakazoti vava usiku ndopa ndakatanga kunzwa pain yainge yakanyanyisa. Zvinova zviri zvinhu zvakatondinetsa because ndainzwa sekunge gumbo rangu rainge ranyikwa mumvura inopisa. Mangwana acho makuseni zvechokwadi ndakaona kuti ndokusaka ndainge ndichinzwa sekunge ndainge ndanyikwa mumvura inopisa, because pandakamuka mukoma ndakati ndichitarisa gumbo rangu ndokubva ndaona kuti gumbo rangu rainge rabuda maduzu, rakange riine mablisters, uye zvekare ndakange ndisingachakwanisi kufamba zvakanaka. Ndakabva ndaenda kumurungu wangu ndokubva ndanotaura naye ndikati, boss, tarirai muone zvaitika pandiri. Handizivi, pfungwa dzangu dzakange dzava kuti zvimwe kuda ndainge ndarumwa kana nescorpion or painge paine chainge chakandiruma ndikasakasika ndazviona. Boss vangu vakatongoignore mukoma, vakaramba vari zii vachitoita zvavainge vachiita. Ndakangoti ndapamha zvekare ndikati, bosi, onai zvaita gumbo rangu. Vakangonditarisa vakati, my friend, get out of here, you are fired. Mukoma ndokudzingwa kwandakaitwa ini nemurungu wandakange ndichishandira pandakange ndiriko kuSouth Africa. Kusvika pari nhasi mukoma nachi ndinotorarama nehurema. Gumbo rangu mukoma kuti ndinge ndichinzi ndafamba zvakanaka zvinototi netsei. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma azvo vedu we, inga wani makapona murutsva, zvimwe kuda vainge vachida kuzotokusacrifice later on. Hanzi ndinotorarama nehurema, ndinotofamba ndichikamena nekuda kwezvakaitika. What do you think happened?
kuzvirova nefoshoro, ungazomuka gumbo rako richiita sekunge rakanyikwa mumvura here, kana kuti vane chakavaruma apo pavainge vakarara. Rekedzei tibatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomana Shimuri sei ndaimbova mupurisa ndikabva ndapa zvinhu zvevamwe amai. Izvi ndo zvava kuitika kwandiri. Nyaya yangu yakaitika ndichakutora indoenda nemi mugore ra2006. Panguva yacho iyoyo ndakange ndichishanda as a police officer muZRP. I was stationed kumaruzeva. Musi wacho iwoyo takabva tareceive an emergency call. Takaudzwa kuti pakange paine chiitiko chainge chatyisa vanhu vakawanda. Paine mhosva yainge yaparwa pane rimwe prazi rakange riri mudhuze nekembi yedu. Rakange riri prazi rumwe mukadzi wechikuru, vana vake vose vakange vari kumhiri kwemakungwa. Mukadzi uyu akange ari muwar veteran. Saka mukadzi iyeye ainge apondewa neumwe wevashandi vake. Saka that suspect ainge atotiza. Zvakaitika ndezvekuti mushandi uyu akatongopinda muimba maainge akarara ndokubva amucheka nebanga, akabva aba zvaakakwanisa kuba ndokubva atiza. Saka ndini takange ndiri lead investigating officer ndokubva taenda kucrime scene. Tasvikapo pacrime scene takatanga kubata basa redu. Chakange chiri chiitiko chaityisa uye zvikare chaisuvisa kwazvo, because akange ari mukadzi wataiziva achibatsira vanhu munharaunda. Ndakamutarisa ndikamuona akange asina kana kupfeka, nekuti akaita zvokutojumiwa akarara pamubhedha pake. Airatidza kuti ainge akatoedza kutorwisana nemushandi wake uyo ainge amuponda, akazokurirwa ndokubva achizobayiwa nebanga. Akange akarara pafloor uye zvikare makange makazara ropa everywhere. Kunyange kakange kasiri kekutanga kuona munhu ainge akapondewa, but ipapo ndakabatikana sezvo akange ari munhu wataiziva tose achibatsira vanhu vemunharaunda. Takabva tachizotanga kutsvaka. Vamwe vakange vari panze vachironda matsimba. Inini ndakange ndiri mubedroom imomo, ndopa ndakatanga kutsvakawo maclues nema-evidence that could lead us to the suspect. As I opened one of the bedroom wardrobe, ndipo pandakabva ndachizoona handbag rakange riri releather. Handbag iroro rainge rakahwandiswa muzasi memagumbeze. Ndakabva ndavhura zip ndikatarisa mukati. Ndavhura zipi ndikatarisa mukati kudaro ndakatombodzipwa ndikakatyamadzwa nekuda kwezvandainge ndaona. Ndakaona kuti mukati mebhegi makange muine plastic bag rakange riri transparent, rainge rakasungwa nemarubber band matatu. Ndakaona kuti mukati mekaplastic bag ikako makange muine mari. Ndakakasika ndaitora mari iyoyo, asi ndakange ndichitodedera nekuda kwepfungwa dzainge dzandibata kuda kuba zvomufi. Mari ndichiiverenga yakange ichikwana iyo kuita $800. Mukoma makore iwako patakange tiriwo mapurisa isu kuma 2000, zvinhu zvainge zvakaoma. $800 yaikwanisa kutochinja upenyu hwangu as a civil servant. Mari dzatainge tichipiwa dzainge dziri shomasa. Ndakatora $800 iya ndokubva ndachizoiviga somewhere else. Ndakaiviga panze mukoma, asi ndakazoidzokera mari iyoyo ndiri ndega. Ndakangoita sekunge pakange paine zvandakange ndichida. Mushure mekunge ndaba mari iyoyo about 1 year mushure mekunge mukadzi iyeye aradzikwa out of nowhere, ndakatanga kunzwa mavoices ainge achitaura munzeve dzangu. Mavoice awa aitaura munzeve dzangu akange iwo achiti, iwe Jairus unondijairira, kuba mari yangu kutsika ropa rangu uchienda kunoba mari yangu. Ende ichokwadi ndo zvakaitika. Pandakati ndichijamba ropa ndichienda kwakange kuri kudhuze nekuwardrobe, handina kukwanisa kurijamba ropa ndikatoritsika. Bhutsu dzangu dzakange dzitori neropa ndikazotopukuta panze nehuswa pandainge ndava kuviga mari iyoyo. Saka pandakanzwa mavoices iwawo pasina kana mazuva ndakange ndisingachazivi kuti ndainge ndavepi. Ndakazopepuka after 2 weeks. Pandakapepuka ndo pandakaona kuti ndakange ndisisiri muHarare, ndakange ndatova somewhere else. By then ndainge ndiri kumba ndiri palive.
Makore akati achifamba, mudzimai wangu akasvikawo pakushayika dambudziko iri ndichiri naro. Ndakazosvikawo pakuresigna from the police force. Handina munhu wandakaudza nekuti ndakanga ndichitotyawo kuti imhosva yandakatopara iyoyo, kubira mufi zvinhu zvake. Saka ndakatanga kunotisa kuti ndine nguva idzo dzandinotanga kunzwa mavoice. Kana ndikangotanga kunzwa mavoice, ndinotoziva kuti within 3 kana kuti 4 days ndinenge ndava kutotanga kutopenga. Izvi zvinoitika mukoma mwedzi wacho iwoyo, apo pakaitika murder iyoyo, ndipo pandinopenga, and ndinopenga for 2 weeks mukoma. Pa 2 weeks idzodzo ndinenge ndichipenga. Saka ndikangotanga kungonzwa mavoices, ndotoziva kutoti next week ndinogona kunge ndava kutotanga kutopenga. Saka ndinobva ndatobva pamba, because pari zvino ndiri kugara kumaruzevha. Ndabva pamba ndinokwanisa kungoenda kana kuBulawayo ndongotsvakawo pekungofanirwa kuhwanda ndiri ndakamirira kupenga. Ndinobva ndatotanga kutopenga, ndopengera ndiri muBulawayo, ndiri muGweru kana kwaMutare. Ndinosarudza kuita izvi because ndinoti zviri nani kunopengera munzvimbo yekuti hakuna munhu anenge achiziva chiso changu uye zvakare achiziva history yangu. Pa 2 weeks idzodzo ndinenge ndisina kana idea yekutomboziva kuti ndinenge ndiripi. Ndinenge ndichingodyawo mumabhini, handina kana memory yekuti chii chinoitika. Kana chando chikandirova handizivi kuti chinenge chichindirova here, kana nzara kuti inondirova here, ndinenge ndisingatombozvizivi. Ndinenge ndichingoraramawo life yangu semupengo, upenyu huchitongoenda hwakadaro. But ndinozongoti bembenu, kana ndati pembenu ndopa ndinotanga kuona kuti kuaika ndanga ndiri kutopenga. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Asi ndichitaura nemi ndiriwo munzira kuenda kune vamwe sekuru avo vandinotarisira kuti sekuru ivavo vanogona kungondibatsira. Saka ndinamatsireiwo pandichange ndichizofamba ndiri murwendo ndichienda kunobatsirwa navo sekuru ivavo, ndasvika kwavari vange vachikwanisa kuzondibatsirawo. Ndiyo nyaya yangu yandibvunzavo pano. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu kutsika kwamakaita ropa remunhu, kubata kwamakaita mari yemunhu, zvinenge ndizvo zviri kukonzeresa kuti munge muchipota muchirasika njere. Zvinotoda kuti munge muchitsvakana nehama dzemufi, ndidzo dzinogona kuzokuudzai kuti isu kwedu kana zvadai unofanira kuti unge uchiita ABC. Ndikadzoitibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndiri kudanana nemurume wemunhu, manje the wife found out. Muri sei zvenyu mukoma? Please post my story. Ndiri kudanana neimwe mbinga muno muHarare. Ininiwo ndinodzidza paUZ. Mbinga iyi iyo inoti inondida kwazvo, but ndava kutya because iyo mbinga yakanga yakandivimbisa kuti pane zvose zvatichaita mukadzi wacho haana zvaainge achazoziva. Ndakabatikana mushure mekunge andiudza kuti madhiri adhakwa. Ndikamubvunza kuti also, ndokubva anditi ndakakanganwa ini pandakasvika kumba kubvisa mamessages, saka vava kuzviziva. Ndikati okay, it's okay, hapana problem. Pasina kana mazuva ndakabva ndachizoona message ichipinda mufoni mangu. Ndakabvunza kuti ndimi aniko, ndokubva ndachizoudzwa nemukadzi iyeye akati kwandiri, muri sei zvenyu mainini, mapictures enyu ndinawo. Saka kana ndikazoenda kumusha kwangu kuMalawi, ndiri kuda kukudzidzisai chidzidzo chekuti hamuzombofe futi makabatana nemurume wemunhu zvekare muupenyu hwenyu hwose. Ndakavhunduka pandakanzwa vachindiudza mashoko akadaro. Ndakaedza kuvakumbira ruregerero, ndokubva vati kwandiri, ini musandikumbira ruregerero nekuti maizviziva kuti murume wamuri kudanana naye iye ane mhuri yake, but makaramba muchingodanana naye sei? Saka mukoma, ndiri kumboedza kuvanyengerera ndichida kuti vange vachindiregerera, but ivo vari kuti kwandiri handisi kuzokuregerera. Ndikuda kukudzidzisa chidzidzo chekuti hauzombofi wakadanana nemurume wemunhu zvekare. Mukoma, handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana paine munhu anozivawo n'anga inogona kundiitirawo
go back to sender zvamanje manje, go back to sender, I am willing to do it. Mukazoposta nyaya yangu muzondisivisawo mukoma, kana mutori nemunhu wamunoziva personally, kana iri n'anga inomboya kwamuriwo ichiti inogona kurapa nekubatsira, ndapota ndipeiwo manumbers eng'anga iyoyo ndimbotaurirana nayo one on one, ndione kuti zvinobuda ndezvipi musarudzo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna muvanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi ndiri kunzwa kutya pakaipa. Vakangoenda kuMalawi ka zvinenge zvatodhakwa. Kana mukangoenderwa kuMalawi chete anenge atova ma1 pakaipa. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu, tomubatsira sei mwanasikana uyu? Let us try to speak with him mucomment section. Vadiwa vateereri ndo messages awo andakakubatirai. Thank you for hanging out with us. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.